kufara kusangana nemi muri Zimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndichitwa Sokostina. Muri Zimbabwe ndiri kutaura ndiri munzvimbo yeWarren Park 1 pamusha pagogo wesa uko kwataya kuzoitawo nyaya yemwanasikana mwanasikana uyu akanga akambouya mukati medare ragogo wesa ane matambudziko iye achiti haakwanisi kana kumisa imba, akamisa imba yacho haimire inozopedzera yaparadzwa nekuti anotadza kubata pamuviri. Saka nhasi tadzoka zvakare mudare nekuti akambouya tisipo asi tazosvikirawo naye aripo pano padare ragogo wesa. Gogo wesa vamubatsira vamuti ndakukuzivisa kuti uzive kuti chii chiri kuita kuti dzimba dzako dzisamire uye zvakare iwo wacho usabate pamuviri usavaone mwana wako. Saka muri Zimbabwe chinitendera panguva ino kuti tipinde mudare ragogo wesa tinzwe zvizere kuburikidza nenyaya yemurandakadzi uyu akauya mudare ravo achitaura madzodzo ari kusangana nawo panhau dzekusabata pamuviri, panhau dzekusakwanisa kumisa imba yake. Saka panguva ino regai tipinde mudare tinzwe zvizere. Chasvikawo Mchembere gogo wesa ndizvo vari tauya wesa namukanya tina Sokostina mwene wazvo vari papa. Tapinda mudare renyu kekutanga. Makamera edu aya mobva maudzana ikoko kuti ngaarege kudzima. Tinotenda zvikuru. Ichokwadi tinotenda nokuti tendera kuti tipindewo mudare renyu. Tiri kuona mudare renyu mune vazukuru vamuinavo. Vari kutanga kuuya here kana kuti vakambouya? Kutanga kuuya bako. Kutanga kuuya. Kutanga vakakuuya zvekare rwepiri. Nasuno rwetatu. Totenda. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Kazhinji tinechida kuti ivo vazvitaurire chavakafambira ndo tozodzoka kwamuri kana muchititendera kuti taure nevazukuru. Aiwa sununguka iye. Aiwa tinotenda. Pamakauya kunoku makauya mese muri vatatu kudai kana pana akatanga kuuya? Ndimakatanga kuuya. Alright, ndotanga kutaura nawo. Imi chakaita kuti muuye kwa gogochi inyaya yei muchidimbu? Nyaya ndeyekuti ndaita dzimba dzichingoparara ndasina mbereko. Saka ndakazoudzwa nemunzi pana gogo anobatsira ndipo pandakabva ndazopuwa nhamba dzavo. Ndobva ndauya pekutanga ndobva ndabatsirwa nagogo. Saka ndakazoenda kunoudzawo mukoma kuti mukoma kwandakaenda kunobatsirwa uku ndikunzi tete ndo vari kukonzesa zvinhu izvi. Mukoma wakatomboramba ndobva ndazotaura navo futi bva wazotishandike chitu patauya namukoma. Saka ukama hwenyu hwakamira sei izvozvo? Pane vanhu vamauya navo ipapapo? Ava nditete iye hanzvadzi yangu. Alright. Vanzvadzi, pamakaudzwa imimi kuti ndamboenda kwambuya makazvitikamuchirawo sei? Inini mutori wandakatoita nyaya ndakatona sekunge vaida kutondipesanisa natete vangu nokuti inini ndofunga kukura kwese kwakaita tinongokura tichirehwa nditete wedu anongotichengeta. Saka kuti uzonzwa kuti munhu ari kuchengeta uzonzwa kuti ndiwo ari kukura kuti handina kuzvigamuchira. Ndakatona sekunge uyu munhu anenge ane ma-interest natete. Saka ndakaona sekunge aitondinyepera. Saka ndakangoti arega timboenda tinozvinzwa sekuti ndiye anga achidiwa. Ino sekuti matambudziko muri mufamily medu zvechokwadi ndamatambudziko tinawo zvechokwadi. Asi handari singagutsikana handitogutsikana kuti nditete apo. Alright, tinombomira ipapo. Ngatiende kuna mbuya. Gogo, ndanzwa hurukuro kubva kuvazukuru venyu. Imimi taakudzokera kwamuri. Chamakaona pavana ava chiri kutadzisa mwanasikana ushu kuti aite imba chi? Ini chandakaona kuvana ava mweredzo dziri mbiri idzi. Wangori unhaurwa ushereketwa kuburikidza nehanzvadzi komana yemurandakadzi agero uyu anova ndiye tete vacho. Iye asinawo chaari kuziva zvekare. Kubatwa kwakaitwa nehanzvadzi komana yake yakashandisa hanzvadzisikana isingadi kudura kuti zvii zvandakanopuwa kwaakanga ambofamba achipuwa semvura yakanzi uyu aenda anoshamba pamharadzano asina kupfeka achireketa namazita ese nevana burikidza netutu tuchiri tutyana utu
vakazvidavira kuti kwatakafamba kwese kunova kutatu pano papechina ndiro regara taipandirwa iroro nyangwe nekuzvipfugamo hanzi ndiro regara vaipandira iroro sezvineiwo mwere mbiridzi ndakagona kudzitaurira ndichiti handigone kukubatsirai ndichitumbura chiri kukutambudzai pasina tete asi ndaakuita zvinoita kuti tete ava vasarambe vauye nekuti mumwe wacho naitoti inini tete ari kutovanyebera icho chikomana ichochi chakatobva chakagumbuka mugoni rino rikaita rikurovererwa chichibuda chichirasa roko dakara ndazoona vapetuka zvekare ropandwa akabvuma pameri pevazukuru vaka kuti chokwadi hanzvadzi yangu baba venyu ivavo vakutotaika njere zvekare havasi kutozikanwa nekwavari izvozvo ndo zvavakandituma kuti ndiite ndichida kuvandudza upenyu hwedu nehwavo ndisingatozive kuti vari kutouraya bhisimusi rangu naizvozvo vanototi vakatogara mudishi zvavaive nazvisa vasisina zvangova zvitoro zvakangoshama zvisisina kana chirimo kana nevanoda kutopindamo vachisa zvavo vari kutoshaya vanotovapowo cheuviri zvakangodaro ndo zvavazobvumoyo vatete vacho nemasvikiro avazoita zuva ranhasi pano tinotenderekai titaure navo atete nyaya iri kutaura nagogo wesai munoti kudii nayo ichokwadi chavari kutaura inini ndakasirwa vana vane muroro wangu achishaya ndobva vana hanzvadzi vauya ndobva vasinditi vana vachengeta itete saka na vanzvadzi vakazondishedza kuti uyai kuno aona zvinhu zvangu zvanga zvaakudzokera pasi uyai kuno tete zvinhu zvenyu zvii ndanga ndine mashopu neshopu yehembe negrosari zvaakutodzokera pasi ndopakati tete uyai kunoku imi ndimi munochengeta chi vana ava uyai ndikubatsirei ndobva ndaenda ndakasvika akandipa mbiya yakanga ine mvura zvikanzi mvura iyi tete ndee munogeza nevazukuru venyu nemunogezera pamharadzano kana masvika munogezera ipapo mukageza mukapedza munongotendeuka mubva madzokera kumba musacheuke shure ndobva ndangoitawo saizvozvo ndobva ndanogeza nevazukuru vangu ndobva tadzoka ndobva tapinda mumba asi ndakambobhusta aiwa kwete zvokutamba zvinhu zvangu zvakasimuka chaizvo asi pari zvino ndofunga ndaane gore zvakutanga kudzika zvekuti hapasina kana chandinacho kudzika isi kungoti gore renzara ira sei muchiona muchifungidzira kuti pane zviri kukonzera kudaro nekuti gore rinorira kunedzaka kana okay yakavhara pamwe ndizvo zvachasi but zvandakange ndiri zvachoka pane mamwe mashirikiti amuri kusangana nawo here kubhizimusi renyu ikoko riri kudzikira iroro kuti tigozonenera kuti aiwa idzi imhepo hatisi kuziva dziri kubva kupi asi pane mhepo dziripo hapana zvandiri kusangana nazvo asi zvinhu zvangu zvadzika kudzika ungotanga kwegore iro rineri zvinhu zvangu zvese zvadzika pasi saka pamakadaidzwa nevazukuru muchinzi tiende kwagogo wesa makati ine pandakashedzwa nevazukuru handina kupokana napo ndakangoti handii right musati mauya kunoku zvinhu zvenyu zvazviri kuderera kudaro makambotiwo here regai ndimbofamba musati mauya kunoku kuwarren park ini nhangu zvokufamba hazvanga zvisimo murudzi rwedu aiwa handina kana kutombobvira ndafamba nekuti hazvimo mandiri zvokuti ndifambe kuenda kana kuti kun'anga kana kuti kuchiprofita matambudziko arusangana nevazukuru venyu ava tisati tapfuurira mberi muri kuaziva zvenyu aiwa inini ndandisiri kuaziva hamusi kuzviziva kuti imba iri kuramba kumira here ndandisingazivi kuti chii chiri kukonzera kuti imba idi asi aitewo dzimba ndandisiri kuziva kuti chii asi maizviziva kuti ane dambudziko rekuti imba isi kumira anga achingoti akatorwa nemurume odzoswa akatorwa nemurume odzoswa nepamusana pekushaya mbereko alright ndopandabvunza kai manje mati hamuri kuita aiwa inini kuti nditi ndakambozvifambira handina kumbozvifambira asi kuzviziva maingozviziva kuti ari kudzorwa nemurume ndachizvisiva asi zvokuti ndifambewo kuti ndakambofambawo kun'anga kana kupi aiwa handina kokuendawo nayo kumapostori atete vemuzukuru kandimakarera zvinenge zvisimo mauri aiwa tinotenda
muchiudza tete imimi kunenyaya yedambudziko renyu vakazvigamuchirawo sei? hanzvadzi yenyita zvinzo kuti akamuisa maoko kutete vakati chii? Tete musi wekutanga wandakauya kuno ndichivaudza tete pane kwandiri kushandirwa saka handei vakati nandiendi kumaprofita kana kun'anga ndobva ndatongovasiya wandandadzoka futi kuna mukwe ndobva ndatavaudza kuti havaite sei havasi kuita sei havasi kuzvibvuma ndo pakabva pazonzi nambuya achimira ndikupei mushonga wekuti munogeza kuti mukavaudza vanoita sei vanobvuma. Alright. Vanhadzi ndimi baba muri kuramwa nekuti hamusati matambira pfuma here chii chiri kuita? Vakwasha vari kuva vachiroora here? Hapana mukwasha anga atauya akatouya ndiye akatotanga kuzotouyawo gore rapera iyo because isu inini wacho nditoriwo padambudziko semudambudziko naiye hanzvadzi yangu iyo nekuti inini wacho handitori ndawo mukadzi pandiri panapa mukadzi kungoroora mukadzi anoenda kungoroora mukadzi anoenda kungoti ndiroore even kungoti ndidapfiwo murodhumu kungopanana kana foni namba mangwana chaiye unotoona kutoiswa pablacklist foni yako uchafona haichatodaiwi kuti ushande utsvagewo basa kuti wapindawo basa apa powashanda pachungano pakambani nguva dzimwe unotonyimwa kana mari yacho uchizoti wamwe watambira iwe unenge uchingonyimwa mari yacho kuti ushange kuzoti zviri kubvepi kuti uendewo kuzvimari ichorikicho ikoko kuti utondaita utukari icho kangondipuwawo mari yacho haibudi ukaronga watopuwa dhora ndoita kutonzi ikadhora kenyaka musazodzoka pano munoshupa imi kumudza chikwereti wotobva ipapo apo hauchadiwi. Makambozvitsvaga here? Mana makore mangani? Ine ndane 37. Makambozvitsvaga here kuti kochii chinoita kuti ndisapuhwe mari kana ndine munyama wakadai so? Tinombofamba hedu techimbonzwawo hedu zvekungoto tete wenyu munhu wenyu ari kukuchengeta asi sekuti zvinhu zvacho munoziva zvekuti muraramiro tinoita isu vanhu wekuti kuti uzogutsikana kuti ndizvo here zvechokwadi kuti munhu anokupa chikafu zvechokwadi angasvika here pakuti okushandisa futi kudaro panzvekuti kuti anotokusunungura kuti zvinhu zvako zvidi zvifambe zvakanaka. Makazoudzwa kane hanzvadzi yenyu kuti tete ndavabata futi imi mukaramba maigoramba sei makambofambawo mukazvinzwa kuti tete chakanga chanyanya kuita kuti ndirambe ndechekuti akanga atanga kuuya kunoku ega asi kudai tanga tauya tese sefamily kawanika ndaigona kungobvuma kuti aiwa sekuti zvangotorwa kuti zhu saka kuda pamwari kuti wanyepera kuti twacho sekuda kungoti koko kuti tiende ikoko plus munozivawo zvekuti umwe munhu anogona kunge achitoziva history yemumusha menyuka saka anogona kubva atongopomerawo munhu sekutiwo munhu mukuru kazhinji munhu akakura kana muri mhuri kazhinji kacho tongozoti munhu atogona kutoza anotoroya pamwe asingatoroyi kazhinji kacho hachisi kundozvirikwa hedu asi apa takuchizoti tete zvechokwadi mazouya sei nhasi imakambobva panapa muchiramo? kuuya kwandazonyatsa kuita nhasi ndekwekuti zvechokwadi ndazogutsikana kuti tigai tichienda natete wacho wazobvuma kuti tiuyiwo nawo because kwese kwataizomufamba hedu tete wacho wanga wasingabvumawo kufamba wanoti hatidi zvemaprofita hatidi zveng'anga saka kuuya kwakazoita hanzvadzi yangu achizobatsirwa kuti tete wazobvawo kuuya neno ndabva ndabvumawo ende kuzoti tizonyatsa kutsanangura zvechokwadi tete ndowedi ende zvechokwadi munamato wacho uri kunzi wakanogeza zvechokwadi takatoenda tikanogezwa pamharadzano pacho ipapo takanogezeswa mvura yembiya tikazikukura tichiri kukura zvechokwadi tisina kutopfeka saka ndapandanyatsa kurangarira zvechokwadi kuti saka zvechokwadi mbuya wanoona ndakuchinyatsa kuchigutsikana manje ipo muchiri vadiki makamaudzwa kuti muri kugezerera? isusu hatinonga taudzwa kuzi tiri kugezerei taingoti pamwe kugezwa hachitozi sekuti unongofunira kupinda mazviri kuti uzoti ugezesere utaiti pamwe ndokugezeswa kwacho pamwe ndo chivanhu chavo hatizii open shower. Makageza sei kwemimi hanzvadzi dziripo makapfeka? Takatoenda tisina kutopfeka waitova usiku. Munobata manika. Gogo ndakurukura nevazukuru handizivi sokotina kuti pane zvaungoda kubvunza here? Aiwa zvisimabvunza tadzoka kwamuri gogo wese zvino vana vauya tete vauyawo matitaurira kuti vari kubvuma kuti aiwa zveshuwani vakanogeza pamharadzano kana vazukuru vari kupupura zvino remangwana remhuri rakamira sei? Aiwa ini chandoda kutanga hatingati nekuti munhu akupenga ariye akabata zvaakabata tomuregera tochenura ava chinotanga nekudeedza iye nyakupenga nekuti kunzi mupenyu anongonzi rondo runowanikwa pakati rondo runowanikwa pakati wouya toshambidza mupengo tapedza kuushambidza ava vacho
uchipiwawo zvinonzi kumararano kwavakaenda vari kuti vari kukuziva nazvino vanotokuziva irwendo rwebhasi rwavachafamba ruchanonokorwa ivhureko vouya naro pano ndobva pamitombo yangu yandichavapa yandichasanganisa vonogeza zvekare aiwaka zvobva zvaita nemazvo nekuti pari zvino ndiri kutoshamawo paakauya kepiri ndichimupa zvandakamupa zvakamirira iye ari kuti ndaakutopfira mwedzi 2 ndapotsa saka ina handisati ndagutsikana nazvo nekuti handidi kugutsikana ndisina kuona kututumara kwedumbuka kana vakuda kuita chingerengere chavo chekuti vanoendawo kunotariswa naizvozvi mishini zviri kwezvo achatangire ipapo asi ina ari kutondudza kuti ndaita mwedzi 2 ndaakutopfira ndakamumwisawo mumbiya achiti ndinacho chandiri kufambidzana nacho kana kupenya mazuva ano ndatopenyawo ndikachitaurirwa kuti ndiri kuda kupfuma chiri kutouya asi chiri kunzi chine mudzimai wacho saka ndoitawo sei ndikati chauri kuchemera ndiri kuchemera budzi kana wachemera budzi icho chiri kuti chikuda vakadzi vaviri yezvo pane musha wakadaro usina vakadzi vakadaro ingaisi madziteteguru edu akakurowa aine dzimba 2 tina vana sekuru edu vane madupu atinawa vainzi vaive nevakadzi vo 2 saka iye ari kunzi ari kuda kubudawo pachena izvi taakutozvitaura muno tete vacho vasina zvavari kuziva vaakutotangira ipapa kuzvinzo kuti ndozvikupausiku ndaita zvese utete humbuya naamai ipapa chanacho ndinoda kuti chigosvika mudare mangu muno nokuti chana chiyadu chemudare ngachipuwe chiri chikomana kuti zvikomana ndo zvatoda zvinotirwirira hondo yamangwana zvikutaurwa nagogo ichokwadi kuti mambo tichitanga chirungu kamamboti imimi pamiri painetsa kubata ndo zvinhu zvaiita kuti dzimba dzenyu dziparare nekuti maizonza usi kundipa mbereko ndizvozvo ndizvozvo saka tiri kunzwawo kuti mauda kuenda usikero saka muri kutiwo chii kuna gogo hwesa nebasa ravakabata gogo hwesa anogona ora tisati taenda ikoko mane nguva yakadii muchiedza kuti mubate pamuviri pachiramba ndandane zvekuma 5 years imi makore ekuberekwa amangani 32 saka muri kufara kai ndiri kufara koyo muridzi wepamuviri wacho ari kufara zvingaita da kutozobvisa saka tete vari kwavo vari kuvavira ari kuvavira kare saka tete mainzwa nyaya iyi kai zvimwe mapupura omega handiti kuti imimiwo mune zvamakabatiswa nehanzvadzi zvenyu musingaitese musingazivi kuti zvinozokukanganisai asi iye zvinezvi mairamba futi zvekare kuuya kuno kumaprofita nekuno kumatara zvamauya nhasi uno chii chamadzidza inhangu chandadzidza muzuva ranhasi ndechekuti ukanzwa vemhuri vachiti ngatifambei pamwe chete tionerane chinova chinhu chakanaka nekuti unonge uchichengeta zvimwe zvaunenge usingaziva pandandisingaziva kuti vazukuru vangu vandinovada chaizvo kuti ndindakakura ndichivachengeta asi ndandisingatoziva kuti ndiri kutouraya upenyu hwavo zvinhu izvi ndakabata futi nekusaziva saka nezvozvizvi ndiri kutongokumbirawo ruregerero kuvazukuru vangu kuti sori vazukuru vangu ndakakutadzirai iwe hauna kana imba uye hanga asina kana imba asi zvinezvi ndakungofara nekutenda kuti vana vazukuru vangu makaita zvakanaka iye zvinezvi kana ndikanzwa mukati handiye kwakati ndichange ndichingovateerawo mumashure tinotenda gogo wesa titendawo gogo ivava kuti gogo makaita henyu vachiri mumudare menyu saka tichienda kumberi remangwana rakamira sei tanzwa kuti vanoda kugezeswa zvino zvavari munhu wekugara mumasango vanowanikwa sei vanobatwa kupi vanozouya sei ivo vari kunzi vari kurasika njere aiwa hazvinetse aiwa ikoko ndakakupiwa nyange nyakubirwa chaiye ikoko ndakakupiwa nyange kupinga musha ikoko ndakakupiwa zvikuru sei anoti ndafirwa nehama yangu zvinondirwadza asi tiri kuda kumutsa mufi adzosere ikoko ndakakupiwa ndinodeedzaka zvemuno kuchiedza wangu aiwa tikakubatidzira zvino kamwe chete aka nemarebere akakaita aiwa kakoti utsi pfuri naiwa Joshua wakabva musha munomu nekutaika njere
ndakuda kuti udzoke musha dzoka musha ndinongovapa mazuva 3 chete aiwa anodzoka wodzoka vachabatana nemunhu wavo wouya naye pano ndomushambidza ndapedza kumushambidza ndakuvapa zvekare mwe mutombo uya wokuenda nzvimbo iya yavakanoita zvavakaita zviya zvavasina kupfekaburikidza nemunhu wavo nyangwe mupenyu nyangwe akafa aiwa takuda kunodzuzira zvakaitwa zvakaipa zvisarire ipapo iyo vaiti zviri kusarira pamharadzano asi zviri kuya kupi kumwere vakanoita zvinhu izvi vasina kupfeka nazvino vachanoitawo futi vasina kupfeka neni ndiripo ndichivabatsira handigoni kuvapa vachienda vega ndichavagachidza batai zvandakupa toenda tonoita zvatinoita nenuwo wacho nokuti uroyi hwakaitwa uyu unonzi uroyi uri pachena kuda kuvandudza zvinhu hazvina ropa mukati kune vekufa aiwa uyu mutorwa akanga afuwo zvake tochiti muroora kawo ane dzakewo dzekurwarawo asi hanzvadzikomana iine kwayakaendawo kwaakuchinovandudzira hanzvadzisikana kuti ione kuchengeterwa mwere ndizvo akadi kuzviita ega zvotarama zviri maari kana zvichibata vana vange zvorege kubata uyu nekuti uyu haana chaakaziva nasona ari kutochema kuti pandaipira vana tubota ndichiti ndabatawo tutusipenzi ndo pacho pagara pasi ezvo kana kuuya chakuye kupfambisa bhazi vatoti ndatotengesa zvimbudzi 2 kuti ndione kusvika pano ndiri kuda kutopedza mbudzi idzodzo kusvika ndapedza zvese zvinomufuye zvainzi kuchegutu ndokwaakawanirwa mwedzi wapera paseri vachitaura akana ndikakutarisa mutumbiwo ndiri pabasa rangu ndikutoona kuti uri kudzengerera uchidya zvemumasango zvemumabhini uchinhonga aiwa mushedza ndobasa rangu nyangwe murume wako akaenda ndijojina akamutora ndinosekerera kakana ndapabasa iro aiwa kandakazipiwa batidza utungidze muyera mhofu ndini mukadzi wenyu muyera mukanya makaenda muchibuda kuenda kumadhirezi mamwe isi takati tichafa tiri pamwe chete dzoka mukati memba ndoya vamunonzwa vachinzi vanobva vapfeka zvekubhurugwa nyangwe neusiku kuti ndiri kuuya aakutotiza ndavata mushedza nemushedza ndo basa ravo mushedza iwoyo kana tichiti zveive kufirwa vane hama dzavo zvichinzi izvoni tisi kuziva kuti hama yedu yafa sei yaparara zvatirwadza vakawanda vakadaro aiwa nditorei tine ndakakuguma ikoko ndokudzezva muchatenga chimukombe chisati chashanda nezviyo nezvandichatakurawo ndachera tosvika kuya tinoombera nokuti inenge riri rinda rakazara vamwe vanosanganiswa vamwe havasanganiswa zvakuenderana nekuti nzvimbo ipi yamuri iyoyo ndosvikokumbirawoka tiri kukumutsa iwe nefiro yawakaita iri kurwadza hama dzako tozviziva chezvo kuti hauchadzoka uri iwe saizvozvi yangova misodzi chete kana ikaoma misodzi yachangova indangariro mupfungwa dzoka udzokere kune vakakuita izvozvo haiwa nepauchatora mukombe uya uchiupanhira kumusoro kwake semu siya zvakadaro nezvatafuchira nezviyo zvichizomera hondo yodzokera kuvaridzi ndovaya vanozouya vakupaparika kuti toda kuripa vakunetwa mukati memisha toda kuripa muda kuripa makaitei orambirwa dakaraiwa vachasimudzana kuti kuno ndokwatakasvika tikabata imi ivo vachitanga kuzungudza musoro kuti ichokwadi asi zvinozongorwadza chete kuti ndiwo kuitya naye akakuita izvozvo kugadzira misha aiwaka musha ungati seravhatori abuda vanhu ngavatyi kuti kana tichiti tiri kumhoresana nachumbanyamuziya tiri kupinda muruvara rwavo tisvikewoka semauchirira munoita nyamuziwa wegozoti tasvika pamusha pakarema hakusi kurema kuti vanorwe asi vari kuzoti hapatambirwi kana vanga vaine zvavanga vari kutoita vaakutotya kuti pano hapaitwe izvozvo takaisa makona nepakati hatisi kuburaya mhuri tiri kudzivirira mugare womune misha isinga variko vakamirira izvozvo isingazuzwe ndomisha yamunongoona kana wangoda kutsaukapo kuti ndoda kudai ungonzwa mwoyo waramba kuti rege ndiende ndo zvacho zvatinoita kune vazukuru venyu vari kuuya munomu vakanyanya kuwanda vari kuuya kuzobatsirwa vanhu vane matambudziko akaita vembereko ivavava aiwa ndasarenda navo vembereko vazonyanyisa voti vembereko ivava ndiri kuvaverenga sevakawandisa kudaro ndichigoti vemisha ndichigoti ava vekufirwa ava ndizorore musandone ndakadai ndizorore
ndinotokungura chazvo kuti chandakawira nzvimbo ino ndichibva kwandakandiri kuteera zvangu vazukuru vangu kuti ndimbovaona asi nekuvaona kudaro ndakusvikira mubasa rakarema kudai asi hatingati rakarema ngatiitei basa titumbure mwere hakuna musha usina gonzo kana iyeni pandiri pano kugara wakashambauka kuti ndigare ndakasangana nevazukuru vangu ndichivapandira nemo nekuti hausi mutumbo wangu uri kuvashandira chakatasva ini zvikave 2 3 zviri pandiri ndo zviri kutungamidza zvichitungamirira vana ndosaka tichiti kana vapinda mudare vanouchira sezvamaita izvo vauchira tabvunzana matupo aiwa zvine zvazviri kurevera aiwa uri kukanda ukwati hwako ndochikudza kuti chirisumira kune wehwesa kuti wauya namudziko rako rakadai asi uruda kuti wehwesa vakubatsire zvizhinji chiregera vehwasawaturuka wochikupandira sezvavakaita ava kuti aiwa ka amai imi maimbovepi tichitambura kudai aiwa handisirini vakanditasva ava ndo varidzi vebasa tinotenda vamwe nekuda kwekunetsa kuri kuita zvinhu munyika kubirana zvinhu kwawanda ichokwadi hamene kuti kunoku kudare ragogo hwesa vanobatsirwa here vanhu vanenge vabirwa zvinhu zvinodzoka here vanozviwana here kubirwa kwokuti ndakabirwa pari pamba munhu auya akagujura aiwa rutsoka rwake rwaoneka ro rwakaenda rwakadairu kunoko rakatsoka iyo togadzira zvatogadzira rudzoke kana muri mumunda mandinenge ndakatogadzira kare iye achipinda mapindiro ake ari kuona kwazvaure zvimabagwezvi zadzei mutsaga achingoda kuti abude ari kushaya gona achingoda kuti abude asi kana ndakukununura wauya kwandiri ndinonunura nairo riri nekuti rinenge risati rashanda ndorachindachecheka pandakaturika chinenge chichingotenderera chiri pamhandi chichirohwa nemhepo chirohwa nemhepo chakaita kunge kadumwa ndopangu ipapo asi vakandinonokera aiwaka nai baba imi mukaita mazuva 5 kana kuraudzira musina chamesa mukanwa chichi chaitika rufu naika zvinova chamanya zvichita kunzi yewe kubindu kuya kana mumunda muya tabata munhu asi munhu ari kungodzengereka kuti abvise chaakaisa pamusoro rukutsaga rwechibage rwaramba kuti atarise paabuda napo ari kungotenderera mazuva 2 mazuva 3 yewo vanouya vachimutakura wesa uya nekukasika irori risati rashanda izi kana ukatenga rako idzva risati rashanda ndinorida nekuti ndinoenda kuzovaiona nyika yako pataiisa ndaisa pa iri kungotenderera nemhepo kana chikaita chitsaru chinenge chiripo chete nekutsaru wacho nongosviko chiti pam mataura zvokuti pane paida kunokorwa rutsoka dzimba dzamazuva ano dzimwe dzacho hapachabatike rutsoka nokuti pane ruware rwakavakwa nemazuva ano ndichatitsvairai handiti wapinda imo muzvimasarabhu zvenyu zvamunenge makaisa izvi tsvairai nekukasika tsvairai mavhiwa ndoda marara acho ndoanda akushanda nawo atsikaka hamusimba make iwewo netsoka ikweweisapa hatikuzive yasangana netsoka ivari dzivombemo ndivo wabayo ukabata goni ukasumudza chawasumudza ukaenda nacho sangana nazvo unodzoka nazvo chete right ko ngatiti vanhu vabirwa asi paita mazuva vasina kuziva kuti pane zvavakabirwa pamba ipapo wozozviona rutsoka rune rwadzima panoitwa sei inini ndinoda kushanda nechimbi yekuti zvaitika unyoro huno vanhu vari kurwadziwa aiwa kana mavhiri acho aimota aya yasumudzwa yadai handiti ndimi marwadziwa ipapo waakutouya izvi zvemazuva izvi zvinenge zvaakuzotorawo kunetsa nekuti ndichakutaurira chokwadi kuti manonokerei zvafanana nekuchipatara ranzi gumbo riya rasvika pakunyika maakuchiuya kwahwesa ndichatangira ipapo zvishoma nezvishoma asi ndinogona kusazowina nekuti ndikuda runyoronyoro rune mazuva 3 kana svondo ndinozvikanisa zvino kana makuya kwapera mwedzi 3 5 mazungufunga kuti tazoiwana mari hatichiendaiko hamusi kuona kuti maakuremedzawo chiremba ndinotangira hangu pandotangira asi pamwe pacho panozondipotsa nekuti ko kana iye akachenjeresawo aine kwaanoenda kunonzi ndisakuvadzwe ndisabatwe zviriko kaizvi zviriko kuna varume vari kuti gumbo mumba gumbo panze nemadzimai ari kuti gumbo mumba gumbo panze kune nyaya yerukawo mudare ragogo hwesa munomu muno zvichifambisawo sei aiwa iyo imbishiyo ndichibatsira mwere dzangu idzodzi dzekushaya vana nekushaya kuroorwa idzi ini handigone zvevarukwavo asi ukandiudza kuti baba vari kubuda ava vari kunyanya kubuda izvozvi chaizvo vatouya nerupfeko rwomukadzi rwuri mubhurugwa randawata kuti vandiratidze kuti ndokwavanga vaenda ndinongokutenda unonditengerawo ruki rutsva rudiki rusati rwashanda ndorugadzira
pano wakabata wega muridzi naimi baba Samson muenda mberi makati tichafa pamwe chete uri kupuruzira kakiya pamushonga wangu wandakuisa uri pasi ndati kwamuri ikoko kana mako choita chimbora chakafururwa kana mauya kwandiri aiwaka ndasomudzira soko ameno kana wapanzwisisa ndopambi ikoko ndopenyi pa iwawa mukadziwe uri kubudawo futi uchiparika varume aiwe mbonotoro rushinda rwepachipfeko chemukati chake ndosanganisa nechako vasvibe mwoyo kwauri kuenda nekuti uri kumuda achaita pari kunzikwa tinotenda nekuti vazukuru vari kunzoko vakawanda vari kubirwa ukozoitawo idzo dzimba idzo dzidzi vari kungoti tasara tega tanherera baba vakatorwa zvichingodaro saka nevazukuru venyu vari kuzvinzwa kune vamwe tanzwa tete muno vaitaura zvebhizinesi rangu zvaakuderera vamwe vanoti mabhizimisi kuti aite zvakanaka unofanira kuromba imunorombesa here ina ndirombesei kwete zvinozodeura ropa vana vosara vavashoma aiwa icho chitoro kana uchichivhura nhaiwe masivanda kugera kana uchiita zvechipfugamo woitawo chipfugamo chako chiombererawo chipfugamo zvakanaka kana uchiitawo zvechikaranga naivaera wesa ini ndati ndimisewo kamudziyo kanga pfuma yabva kwamuri ndoushavi huripo zvino kana makuti ndaisa makuya vanondipa chimari chinonzi chanzi chimunotiti chisiri kushanda aiwa ndiri kutarisirawo uvandu ndivandudzike chimwe chete choita chiviri choita zvitatu pfembo rako ndomubatsira kuchira zvatopera tagadzirisa zvatopera wotouya uchitotaura kuti gogo vaya ndiri kutonzi ndanonoka zvinhu zvimwe zviri kupera vanhu vachidai aiwa rutsokaka kana vanhu vachipinda handiti vanopinda vachinangana nekumberi kwauri iwewe soka idzodziya dzatinongonokura togadzira voramba vachiuya nekuti munhu anodzoka paakadzokera aiwaka zvakafanana nembwembwa kwaipinza kuti apo ndopaunoenda kunoshandirapo inoramba ichikuendapo haichinji nzvimbo ndizvo zvandinogona chete kune vazukuru venyu vari kurwadziwa nejeko zvokufa rinotadzisa akakundi kubereka zvikare jeko gono kuwanukadza aiwa ndinorigadzirisa iro aiwa ndinorigadzirisa unoshandiswa nempunga mpunga wedu wechikare uya wechivanhu nemushonga yangu ndokunwisa wakapfugama nemuromo chete usingabate ruoko neruomo chete mazuva ako mangani jeko tsvai uchiteera jeko risingabate uchibva wabatsangana nemurume yabata zvakanaka naidzo nhau dzekuti inini ndiri kunzi handibare ini ndiri kunongedzawo murume kuti habare uyaimese nekuti dzimwe nambo tichikura isusu taikura tichitaurirwa nanambuya vedu kuti mwana wamusununguka rukuvhute rwe runenge rwakaremberaka rwadamburwa nditi asi rwasungwa zvipeneti zvavo zvavanoisa izvi sinoziva kusunga tasunga kudai tosunga zvekare apa tocheka apa tichitata kuti ropa riya ribude zvishoma risanyanya rukuvhute runofanira kuramba rwakadai parutivi kusvika musi unodonha rukuvhute rwuya takaisa munapukeni kwete zviriko zvavo zvamazuva nezvo chatinesera munapukeni uye hauchaiswa zvipeneti zvataisa chimwe chepakati kana kuti zviruti uchitarisa rukuvhute rukoneka kusvava dambu radonhera neparutivi izvo zviya zvakanakira kuti hauzonzi haubereki kana pasina nhau dzejekwa kumunhukadzi kana kumunhurume rukangodonha rwakanangana nepapa pakati pako apa pasika rudzi yako munhukadzi pasika rudzi yako munhurume aiwaka rabasa kana rabasa kudaro makutotsvaga kumusha iyo imba yatinobikira iyaya yoborwa buri kudaro ai uchanyarana handiti wakuzvitaurawo kure uchinongedza mwana wevarizi tekedzera naye papaburi paya wapfekedzera nepaburi paya ndatanga ndakupa mushonga wano mai vako vari kunze vakukotamira kudaro vakatoshama upinda mumba vatorapanura mwana wavo hazvina umwe anogona ndakupa mutombo wangu ini mai vako ndovachakuita nekuti uri mwana komana kumwana sikana aiwa ndinomwisa mumbiya yangu imwe mazuva 3 pamwe ijeko remudumbu pamwe ijeko rekunze kana kuti ndoreva kuti sare rekunze aiwa chare rekunze harichekwi regei kucheka vanhu masare aya regei kucheka
shandisirwa mushonga unopiswa wakaita seuyu. Wapiswa kudaro mushonga uyu uchaisa muchibhodhera chako, woisa tufuta twako tushoma shoma, uchingozora semazorera unoita mafuta ipapo kachioneka kudai kasareka kanodambuka kega. Uko ndiri kukupa kuzora ukunorwa. Uchinwa mazuva ese rungwana usati wadya chinhu. Ndokupawo mazuva angu anokwana kuita manomwe. Kana worasa unotitsvagira chidembe chete ndomaunoindisira chi obva wadhwanya negumbo rako rekurudyi. Apa uri kuzviitira pagomba ramunorasira madota. Zvatopera. Aiwa tiri kunatsovhunzisisa muchandiregerera vazukuru vacho vanovhunzisisa mudzimba imomo vamwe varume wosimba hamusisina dzangu rekeni aisi mukozvodo here yakukonzeresa ame ndochiichocho wakatorwa munoti manwamanwatinometesa miri aiwa tinogadzira iyoyo dzura nyaya yekudya mazondo yaimboitwa kare kare iya seisisiri kuitwa mazuva ano nevakawanda. Mabusha mazondo wabikwa zondo riya aiwa muchema mudire ndikudzoti zondo rakweri chiri charungwana usati wadya chimwe chinhu naro uchitsenga nemutoya wonwira mazuva makomani 3 aiwa wanjachi simba. Vari kuzvinzwa vazukuru venyu kune vamadzimaiwo zvekare vanotonhora miri. Natombi iyo nguva yechando makafuriza nguva yekupisa makafuriza aiwa ndaramba ini aiwa kani chinenge chatochina ichi chandakudzidzisa uyai neuwandu hwenyu aiwa vanoteerera voteerera naye vasikana muri kutonodzereko vana baba akabata figa dziya dzakatonhora kuti yowe ivo muchiuno makaita kunge ramba amuna kanimo kanosemera zvidhori hapana zvese zvaenderana tinotangira papo zvidhori puta wakadai chihotsira zvinobuda ndokupa mazuva aiwa kudziya miri kurunge bota ranoti inwa chisira wimbi yake inwa iwe mchina handi muri kuya kuchina saka china chega uya mchino china chega mchino mazuva manga ndikati 3 kuna kuti masondo 3 unozonzwa umwe akufona naigogo zviri kuitwa mumba mangu dai maramba makadaro tiri kuda kuti dzimba idzi dzivakike saka tabvunza dzichengeteke vana ava vazotaurawo nezvevazukuru vavo varimo kwete mangwanai vachonhani bhowa ndane zvimwe zvinyowani mazuva ano ndakabata chamotikari kwaidzowoshaidza musi kudzitya aiva ngavarege kudaro vanava iti takasimbirira kuramba tiri mudzimba kupise kutonhori kunaye ndirimo mamafurama imomo masimboti imomo aiwa ndirimo magushungwa imomo muchemberawo zvakanaka vana vechidiki. Tinotenda vamwe vazukuru venyu vapararira kanye pasi rose vamwe vari kunze kwenyika munovabatsirawo here pambozha runhare apa kutaura uchidaro iwe ndaibva ini navo vekunze zoro ndaitaura neumwe ari kumazururendi aiwa paive kutendwa aiwa basa rangu riri kundifambira zvakanaka pamakangonditi ndidai ndatumidzira chinin'ina mukachipa ndikashamba murungu akutondionawo sechinhu pfuma ndawedzerwa uyu ari UK uyu nemurume wake yowe akatanga kuenda mudzimai zvobva zvaita kunge zvapesana zvaakuita makuhwa ekunzi mudzimai awana chimungezi chake mheno kuti zvii zvakazoitika bva ndamugadzirira nekubva atera vakukoche vabva vanzi pakambani mwechete mhino kuti kuri kuitwa basa reikoko vari kungofona vaitaura kuti gogo kana pane zvimwe wedzirai orenga aiwa tinotenda hapana zvimwe zvamasiya here zvingade zvinobatsirwa vazukuru mudaro tinoza tatora nguva yevazukuru venyu asi zvakanakawo kuti vapewo mukana kune vamwe kuti vabatsirwe ndezvipi zvamasiya ruzhinji rwese kuti runzwisise chinhu chinonzi chivanhu ngatirege kuraswa chagara chiripo chivanhu hachina kuti nekuti uri mubva kuri kana kuti uri murudzi chiri kwese imi kana muchiita zvipfugama zvokuti musati mabuda masuo enyu tinopfugama tichidai zviteedzerei nekuti mana baba venyu nanasekuru venyu vaitokudana imi vachikuti uyai tiite aiwa tinoenda kuzvipfugama ikoko naivowo vacho vachiita chivanhu vakatangawo nekuti nekukumbira kuti titendereiwo nekuti mimowo maenda kumakereke saka ndiri kuti zviri kutambudza mukati medzimbawo zvimwe zvacho tikati tazvinzwa tongoti iwe isire zvipfugamo ngatisiye asi kuzvipfugamo kune zviri kubudo zviri kunanganawo futi nematare nguva yamakupedzera vana chitarisai makore mangani
uyu ari kuti mangani uyu ari kuti mangani zvinorevei naiwe ungada usina mwana wawo wakutuma akutenda rugaro rwechinomwe ungadai usatova naye oi mamai vangu ezvonozvika muchatanga katonezera renyu revamwe venyu vavakabereka navo hamusi maakutonyara kuti kana vakazonditi nai ndiye wandaanaye mucheche andozoti unomubata ndiri pano anyways aumbotadza asi pane zvichakurwadza kuti dai ndakamupuwa kare kana kuti imba yakambobva iyauya akanga achindibata zvakanaka iriyo yandakatoberekera kutaura kuno dandane vatatu kana vana kwavakadzi katinobereka tsetu kunge zvaita vekare kana imi wamazuva vamwe macho makuzviita pfuma chete kana iripo tsetura vakakunetsa ndipe ndichengeteni ndinokubatsira kurera ngatizivei chivanhu ngachititeedzei tikachiteedza zvinhu zvedu zvinotifambira nekuti madzitategurai akatobatawo vakateera madzitateguru vakatobatawo zvimwe zvainzi aiwa sevave vekwedu isusu tiri manyasara ndakaisa aiwa akakudai chigurekachi vasumudza nekagunu anokudza kuti tisochera mishonga nemagara tosumudza nekagunu tasumudza nekagunu kudaro kureva kuti akuzobata neruoko amunhu here anenge agadzira kabhomba rake anenge ari teya zvishuwa inocherwa nemagaro mishonga yausiku nekuti toda kudzosera zvakaitika zvatisiri kufarira tochera rukono tachera shana chidikisa tichakuziva zvachiri kanda chakwanda aiyeni wacho ndindika ndoda kufusira ndisina kupfeka ndichitaura zvekunyara hatiti muda kuti titsipike ndofushira nemagaro ndaenda futi imwe kona fushira nemagaro imwe yacho kuzoti pakati apa aiwa ndopa ndichanyatsodaika sechigureza ndataura zviya simudze ndotosera pekare fushire mataura imwe nyaya ipapa musati mavhara dare rineri nyaya yavanoti go back to sender kai kudzorera kwazvakabva yakamirawo sei mudare renyu aiwa iyoyo hainetse iyo kana tikakuti ndinotenga bakatwasa handisi kuteva kuti bakatwate ndichatara kuti toda kubaya aiwa tibaye ndichaita zvandichaita papa ndichiteera kuti furidza uchitaura zvawakandirwadzisa zvawakanditira ndiwe ndiri kuzviziva ndakakubata furidza wakabata zvandakaita izvo chifuridza zvekare chifuridza zvekare wafuridza mativi mangani mana ndinoti tisiye rakadaro rogara mazuva ndichati chirisiya ndirivha tichingorivhara chete wadzoka yatsva hondoku vanopauya kuti tiregererei vamusati mavanzwa vanhu vanoti takuda kuripa toda kuripa muda kuripei vemushemomo wachiramba apa paita makore ezvitiriko zvakaitika mukati memushemomo apa mapera vanhu vakuti takuda kuripa ndapanzwa tinotenda aiwa tinotenda nedare tinotenda akuziva kuti vazukuru venyu vari mudaramo chavabatsira kuti zvifambe zvakanaka nemukomana wacho toda kuendawo kumuchato wake zvinoita baba wangu yokona kunyemwerera kuri kuitika apa ndatoda kuita zvibhakera naiyeyu ndatakasumuka chisairira goniri vena vakazondobatana kupigwa achitaura ivo vaya nemachengetero uyeyu nematauriro akarutaura kuti ndakakurire wati kwani zviya zvakuita kunge marudzi mairiro riri rimwe chete aiwa hazvina kuipa kuchikoro kwavanga vakuendesa asi tinoda kuti zvifambe pasara pachapa tinopa wina vadzoke mumusha baba vatavadaidza nemushedza watareva uyu tochiita zvandataura zviya tochienda kumararamiya yarehwa nevava mondisumudza toendako tonoitawo zvavakaita ndozvatiri kudzoserawo tapedza nazvo aiwa ruchafanira kutaurwa ruchidedzera kuti veduwe vasikana ndakanga ndapererwa ndakandapererwa ndakamumisa mbiya imwe auya kepiri zvekare ndichiti ndatanga yekutanga iyi vana wakuenda ndichapedzisa aiwa anzi gogo mudumbu mangu marira kuti kururu ndikati mati kururu iwe uchada kunyemba iwe rega kumhanya zvisirizvo zvino aiwa kana ruzamu rori kutooneka kakusvibirira chokwadi icho aiwa tinotenda gogo tinotenda zvikuru kwazvo muitirwe zvakanaka murambe muchibatsira vazukuru ava vayambuke vazhinji vari kuchema misodzi chete pamatama aiwa tinotenda maita basa
hanzi nemumwe kutaurirwa unyimwa mbare dzekumusana mangozvinzwira handigoni kuwedzera kana kupamidzira asi manzwa icho changa chichikonzeresa gogo vachara kuti vanavo pavakauya tete hanzvadzi nohanzvadzi yababa vavo havana kuziva vakangozi hande pamharadzano munogeza nevana iye akangoti ndiri kugeza nevana amabhizinesi akatosimukira asi havana kuziva kuti zvavaitiswa zviya zvaitokonzeresa gogo vataura vakati hutori uroyi huri pachena saka nyaya yacho ndo yanga ichibuda zvazobuda zvakare zvanga zvichikonzeresa kuti mwanasikana uyu achatadze kuitawo imba yake zvakare nemukomana ne37 years hazvizi nyore murezimbabwe kuti usvike makore aya ichandirwadza ndechekuti hanzi namukoma nyangwe ndikada kuti rega ndipfimbewo musikana uyo anomuka mangwana akandiblack kana uripo wakambopfimbwa namukoma wakava blacklist aiwa vasunungurewo akusi kudawo kwavo vanotodawo kugara nemudzimai kutaura kwangu nekuti inyaya yabuda mudare zvakare manzwa dzidziso dzakasiyana-siyana dzabudawo anagogo aikona kuti nhasi ndiri masoko nhasi ndinashumba shingirira nedzimba dzako kana yanetsa uya kuna gogo vakugadzirire gogo havakurudzire kuparadzaniswa kana kuti atinoti madhivorce vakotaura vachiti aiwa ini ndinouya kuno ndokugadzirisa kana murume akaenda namarwei uya kunondigadzirise anodzoka kuno varume vari kutambudzika kuti nhengo dzavo hadzisi kuita zvakanaka hadzisina simba hanzi nagogo ndinokugadzirira ugodzoka zvikuita zvakanaka saka vese vane matambudziko anga achidomwa nagogo wesa aiwa nhamba dzavo ndidzo dziri paskrini munongoya kuno kuwari mpaki mupinda mudare ravo mutaurirana monzwanana regai ndikutende ndekuona chirongwa chedu angati dzifambira. Don't forget to like, follow and subscribe pano paSly Media TV zvakare kana muchida kuti tigosvikawo ikoko kuno nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza munongotibata nhamba dzedu ndidzo dziri paskrini chisarai zvakanaka ndine wenyu Sokostina.